Hello guys, again nasina DJ Lidmas. Toda kondinya patakasira pa bitrade resimtanzo. Nasi tiri kuudzana nezvema kuti ma keys noisa sei ma keys pa bitrate simtanzo nema strings. Change titaridzana baba regai open a project yedu patakasira. Tichingotoudzanawo patozivawo pashoma ipapo sitoenda mberi. Right, tikaenda apa amuna pane chiplus apa pane pakanzi add kazhinji. Right, toda kuedha todaisa makeys asinganetsi kumunhu wese kuti anomawana because vamwe vanogona kunge vasina ma external presets. Regai tishandise zvinhu zvemo zvemu loops. Tikaenda FKL keys eda. Right, zvatinoita tichiridza bitrate. Right. There is sound iri musoro. Let's create something like and right. Right, makeys akadai afambi ari 1 1. Afambi ari 1 1. Ndokunana do re mi and right. Todzora velocity yedu. Alright. Right, nonga tukwana makeys eda sound zvakanaka. 1, tomadzora volume mbichana. 2, tikaya panapa. Ukaklika pama FQ keys acho. Uenda pakanzi apa, pakanzi grand piano chakuchakuti apa. Tochinja toda ma roads. Ma roads apa. Ukabaya control move zvako wozvi highlighta zvese kudai. Right, ukazuma and kuzuma swaka chetu. Ukadzora kudai wakazvi highlighta zvese. Inokupa ka good sound. Machops apa. Right. Alright. Mazenda midi. Hamuziva kuti kamunhu achiridza even lese ari kuridza keyboard. Hakuna munhu ari perfect pakuti anonanga exactly. Saka toda pa bitrate feel yekuti like munhu ari kuridza. And sazvinoita ukazuma swaka mucheto so. Unongomuvha mbichana zvinhu zvedu. Unozomuvha mbichana. Kwete stereki. Mbichana. Right. Tozozvimaster ka 1 like zvatamboita paya. Saka regai taisa ma string edu. Right, pama string pedapa. Ma string asinganetsi kuwana pamunhu wese. Lese anoshandisa for loops. Tikauya kunoku.
ukaenda pakanzi channel presets apa pakai 3x osc apa pane mastring aripo apapo uchuza mastring anonzi notched string 3 yeah. Right, waisa mastring ako for setup before usati waisa zvimusondele waklika this one uklika this one wodzima ichi uklika ichi ulight up umuvha woisa pakati zvimwe teingodiscover hatisi kuti techizvitrei but zvotosounda right. Right, waya paka FL keys apa right click woti woenda pakai copy zvatakopa machops edu zvimakeys zvimachops zvedizvi and wouya woti paste apa wombodzima kuti zvisaita noise and click up wouya wodeleta izvi pakati zvese zvakafanana because handitiri kuripita wodeleta izvi apa tauda kugadzira mastring apa ukati control ukahighlighta zvese wodzosa kuno kwokutanga and zvotangira pekutanga chaipo right zvakahighlightwa kudero wofambisa wozorebesa like unongoenda pamucheto wototanga kudomufa zvinhu zvako like unochidhonza woti ndii pamucheto andika right apa mastring manje mastring anobva wototambira velocity kuzasi chaipo right yatimbowa zviri kusounda sei alright ari kumusorosa right ukahighlighta so ukati control ukati B anokopa kumberi andi iwe womadzosa pamusoro pemamwe papo woti control wobaya arrow yekuzasi right zvati akopa kuzasi but asina kuchinja tune guys, thanks for watching. Chasokondinya futi ndakuudza kuti after taisachi bit redu kusvika rapera chakuudza kuti after taisa zvitei taisa zvimwe toenda panext stage tichitodero kuchiinda kungobatsirana tichitoenda mberi tichitoudzana izvi. Thank you.